Gogogoi. Shikai, shikai. Itambire. Kwazwai. Kwazwai. Dogara papo. Yari nchini papa. Ndiye matera riche ya kuku. Oh, ndiyo tura pe ugara. Yari chikuro hiyo tomo gari. Kanakai. Afshel gai, gani gari riche kuku. Magadiko mai? Sina fara magadiko. Sio fara hivi. Magadiko kumba. Ah, kumba kutema. Oh. Eh. Kutema. Eh, mushona ndashika kudai zvina kumira mushi. Oh. Eh. Bana ufane jara uko. Oh. Eh. Saka ndomoda kubatsirwa nei. Ah, ndaichiti kana mune nhiki. Mune mugomo wechibago munjipimirewo. Oh. Eh. Ah, shakanaka hii. Dozo kupimira iyo ukana nda ndambu kazi mika upambira. Oh. Eh. Ah, shakanaka hii. Kika shuno manje, duda kumbo bika machapura angwa hii. Nga bika machapura? Eh. Duda kubikira wava, nami chikoro shuwa kumana wotuka. Oh. Asikuti, shondo ita, ndicha gadzira mgomo wacho wechimi, we mabakwe. Saka, ndapeza. Ufakuma na wacha sukuya na mkumba. Oh. Eee. Ah, alright. Eee. Saka hizi right. Jimi, manga mato mbo wanache kuria. Ini? Eee. Aywa, nisandari na mke. Oh. Nisandari ya mke. Ah, shakanaka hii. Ah, wakuma na wano yena wapa kuchukuru. Oh. Eee. Ah, alright. Machi mbo shika. Maicha basi. Hmm. Janji tuuka na wari wa mune shishuka. Omu nungu wa isira omu nini. Mungu wa isira omu kapu. Oh. Eee.
Vacha ngobuda mbugenda pachironda popanofura nevanhu vakawanda wanda. Ehe. Ehe ndipo vari kupeshuka peshuka vachienda. Enda zongoti vakomana vazongoenda nazvo. Ehe hatodiko baba vanongoita basa rokukumbira mudzimba dzevanhu. Eh? Ha, hazvakauma. Ehe ndinokobvumawo zvese munhu wozve ndobva ndaitawo ngeozve handina wandinoudza kuti zvakamira sei. Ehe nerukadzi rwacho nourwo. Ehe. Ehe. Aruna charunenge ruchiziva kutoti ndiwe tinoti supporta. Eh, yashapo wena, bye bye. Eh.